pamusoroi tinochingamidzana zvekare kuchirongwa tsika dzavatema. Muchirongwa chanhasi tiri kuda kukurukura nhaurwa yekuti kubikira doro kumba kwasahwira kupira here vadzimu vasahwira. Nekuti pane nhaurwa yekuti kana uchinge wabikira doro kumba kwasahwira wapira vadzimu vasahwira, hauna kupira vadzimu vekwako. Zvinonzi izvo ivhu rakakosha, ivhu remumusha menyu ndiro rakakosha. Saka tinofanira kubikira doro kumusha kwedu, mumusha medu, kuti doro iroro ritambirwe nevadzimu vekwedu. Tikabikira doro tikanopira tisiri kuvhu rekumusha kwedu, mumusha medu, zvangofanana nekuti tabikira doro pasina, kati tapira pasina. Ndo nhaurwa yatikuda kuti tikurukure muzuva ranhasi, kuti ichokwadi here kuti kana munhu akanobikira doro kumusha kwasahwira, kati kumba kwasahwira, unenge wapira vadzimu vasahwira. The emphasis iri panhaurwa yevhu. Ngatipindei munhaurwa iyi. Zvakakosha zvikuru kana mukana oro the scenario iripo yakamira zvakanaka kuti tibikire doro mumusha medu. Zvinhu zvakakosha zvikuru kuti vadzimu vabikirwe doro tiri mukati memusha wedu, tiri mukati medzinza rekwedu. Zvinhu zvakakosha kuti tibikire doro mukati memusha. Asiwo ngatitarisei kuti tava nemamwe mascenarios ari extraordinary asiyana nemascenarios akanga ariko kare. Tikatarisa kare, nhaurwa yechivanhu inhaurwa yekuti vanhu vanga vasingakakavadzani, nekuti it was universally accepted musociety iyoyo kuti vanhu vairarama nechivanhu. Saka vanhu vese vaita zvechivanhu. Saka kutaura nhaurwa yekuti kubika doro yakanga isiri nhaurwa yaitomboda kuti vanhu vaite matare nematare nematare. Zvinhu zvakanga zviri accepted musociety iyoyo. Asi zvinhu zvakashanduka, kwakauyawo chikristu, kwakauya zvinhu zvakawanda, kwakauya mamigrations, zvinhu zvakawanda zvakashanduka. Saka ndiwo mamwe mascenarios atoda kuti titarise zvavapo mazuva ano, zvingava zvimhinga mupini, tozoona kuti tingaita sei nemascenarios iwawo. Tingaramba here tichiti tinofanirwa kubikira doro muri mukati memusha wedu. The first scenario ndikuti the changing times. Iko zvino tiri mukati memhuri. Mhuri dzatinadzo dzinenge dzina nababa vari mukati memhuri vakutungamirira mhuri iyoyo. Vamwe vana baba tinonzwa vachiti mukati memusha uno hamubikwi doro, hamuitwi zvechivanhu. Pamwe baba ivavo vanenge vachitova musavadha, asingadi kutombonzwa nenhaurwa yekuti kunobikirwa vafi doro. Asi ndivo mukuru wemusha, ndivo baba vemusha. In that scenario yakaita seizvozvo yekuti hatikwanisi kupinda mumusha medu tichibika doro, panofambiswa sei? Ndiyo the first scenario yandati ndikupei. Pamwe inenge isiri nhaurwa yekuti baba vavo musavadha, kati baba vanoenda kuchechi, asi iri nhaurwa yekuti baba vakabata, asi vobva vovanda nechechi. Asi zviripo ndezvekuti ivo vakabata-bata. Ndiwo madzibaba anonyanya kunetsa iwawo, ekuti vanenge vakaromba, zvino vonovanda neurombwa hwavo vari mukati mechechi. Havatombodi kunzwa nhaurwa yechivanhu, nokuti nhaurwa iyi inonopikisana nemishonga yavo yavanenge vakabata. Saka vanobva vatema chiga, vanobva vaisa murayiro wekuti mumusha muno hamubikwi doro. Vanhu vese vamwe vanogona vachitotevera baba ava. Pamwe ndo baba vanenge vachitova nemari wekuti kana mukaita matambudziko munoenda kwavari. Vanhu vese vamwe vanenge vachitovatya baba ivava, zvekuti mumusha imomo munenge musingabikwi doro, pasina futi anokwanisa kuvaudza kuti baba imi makabata. Ndo the first scenario inenge yakadaro. Hatitokwanisi kubikira doro mumusha macho nemhaka yekuti varimu vana baba vanenge vachiti hazviiti kuti mubikire doro mukati memusha uno. The first scenario. Vamwe vana vekunze, vamwe vanenge vachitaura vachiti vana vemusango, asi rega ndingoti vana vekunze.
vakakura vari kwamai, vakakudzwa nemadzisekuru ndokubva vateverwa nevadzimu. Vana ava vazhinji vacho tikatarisa vanenge vasingagamuchirwi mumhuri mavo, kati mumusha mavo vanenge vasingatogamuchirwi. Vamwe vanenge vasingatodiwi nekuti mumusha umagara muna mai vakanga varimo, kati vanenge varimo mai vaya vanenge vasingadi kuona mwana iyeye anenge achinzi mwana wekunze. Pamwe nana baba vari mukati memusha imomo vanenge vachingoteverera nhaurwa iyoyo yokuti uyu mwana wekunze anenge asingagamuchirwi. Nhasi mwana iyeye ateverwa nemudzimu, pava kunzi panodiwa doro, asi mwana uyu agara haagamuchirwi mukati memusha. What more kana yava nhaurwa yokuti mwana uyu pave kunzi panodiwa kuti pabikwe doro. Ndeimwe sinariyo yandapa ipapo yokuti mwana iyeye pamwe ateverwa nemudzimu haagamuchirwi mukati memusha maanenge achinzi ndo maunobva mumusha umu. Vemumusha imomo vanenge vasingamugamuchiri. Mungaitonga sei nyaya iyoyo iwe uri mwana wekunze? Vamwe vedu misha yakaparara, misha yave matongo, ndo misha inenge yakaparara. Hatina kutombokurira kumusha kwacho. Vamwe havana vanhu vanotoziva kumusha kwacho. Pamwe takatozokura takugara mumadhorobha hatitozivi kuti kumusha kwedu kwakamira sei. Toita chivanhu chinenge chatibata, tonzi zvinoda kuti tibikire doro mukati memusha. Pamwe kumadhorobha kwatiri vamwe tinenge tiri kutoroja. Patiri kutoroja pamusha ipapo, pamba ipapo patinogona kuti ndo pamusha. Pamwe tinenge tiri kutoroja, hapatodiwi zvokuti zvanzi ndingabika doro pamusha pevamwe, kati paimba yevamwe, asi ndo pandogara, ndo panenge achitoti ndo pamusha pangu, asi ndikuroja. Asi vanenge vachiti pano zvedoro hazviitwi, iwe uri roja. Zvino vadzimu vako vakadaro unovaita sei kana tasvika panhaurwa yekunzi pave kudiwa doro? Musha wakaparara, unogara mudhorobha, mudhorobha maunogara unenge uchitoroja, hauna pako paunoti apa. Zvino ungazvifambisa sei kana zvichinge zvakamira zvakadaro? Uye zvakare vamwe vakatoita inonzi migration, vakatama kubva kudzimisha yavo yatinoti maoriginal homes edu. Vamwe ini sekuru vangu vakabva kwaRusape kuGwindingwi, handitokuzivi. Ukatoti famba uende kuGwindingwi kwacho handikuzivi, asi ndinoziva kuti sekuru vangu vakabva panonzi paGwindingwi 1896 vachitiza hondo chimurenga chokutanga. Ndokunopotera kuna mambo neshangwe kwavakanopoterawo, ndiko kwatinoziva isusu kuti ndokumusha kwedu. Tinoda kutarisa masenarios akaita seiwawo kuti saka chekutanga mubvunzo watingazvibvunza chatingati musha chii. Kana tichiti musha tikutaura kuti paunogara here, iwe paunogara chero pasiri pako, chero mumudhorobha ndototi ndo musha here. Tikutaura kune rukuvhute here rwemadzitateguru edu, kwakaradzikwa madzitateguru edu. Tikutaura here kuti chero tikabva kwatinge tabva tikaenda mumapurazi, mapurazi wawo ava musha. Chatingati musha chii? Tinogona kuona pane confusion yakakura yokuti kana zvinzi unofanirwa kubikira doro mumusha menyu, musha menyu chaiwo chaiwo, tikutaura chii? Tikutaura kumusha as in rural areas here, kana tikutaura kuti chero paunogara? Ko paunogara pacho kana pasiri pako, pari pevamwe, hongu vokutenda kuti bika doro. Saka hausi kubikira doro varidzi vemba here ivavo malandlords, nokuti hapasi pako kana ndepa landlord. Saka zvakamira sei? Ndizvo zvinhu zvatinoda kuti tinyatsoongorora tinzwisise nhaurwa yekuti kubikira doro kumusha kana kuti pamba, kati mumusha masahwira, kuti zvakanaka here kana kuti zvakaipa. Nhasi uno tine vanhu vari kuSouth Africa vanokanda fodya vari kuSouth Africa, zvinhu zvavo zvichivafambira zvakanaka. Tine vanhu vari kuAmerica vanokanda fodya vari kuAmerica, vanokanda fodya vari kuEngland, vanokanda fodya vari kuCanada, vanokanda fodya vari kuAustralia, vachinzwikwa nevadzimu. Asika hakusi kumusha kwavo kauko, handiko kumusha kwavo kuZimbabwe,
asivo vatova outside their country, vatova kunze kwenyika, havasi mukati mekumusha. Kumusha kwavo tinenge takutotaura kudzoka kuZimbabwe. Ndikutaura futi kuti pane kaconfusion yekuti kumusha tinenge tiri kurevei, asi vanhu ava tinoti havasi kumusha. Kana vakuenda kumusha, kati vakudzokera kumusha, vari kubvira kuuya kuZimbabwe. Tasvika kuno kuZimbabwe, paunenge wasvika zvonzi hapasipo pamusha pako, iwe kumusha kwako maybe kuma-rural areas. Ndiwo watati ma-rural areas iyawo atove matongo, kati kune vari kutonga ikoko vasingatodi kunzwa nezvedoro. Saka tinoda kuti tinzwisise kuti vadzimu vedu vanozvifambisa sei mumascenarios akadai, tinopukunyuka sei mumascenarios akadai kana pachinge pari kudiwa doro. Chekutanga chinhu chatofanira kunyatsonzwisisa inhaurwa yekuti vadzimu vanokumbirwa uye vadzimu vanosimudzwa. Ndo nhau yatofanira kutanga kuziva panhaurwa yevadzimu. Kana tichiti vadzimu vanokumbirwa, tiri kuti vadzimu havasi vanhu vakaoma musoro wekuti kana tikakumbira zvatinenge takumbira, chero ivo vane imwe direction yavanenge vachida, vanobva varega kutarisa mativi ose, vongotarisa zvavanoda. Regai ndimbokuudzai zvimwe zvakamboitika ndichiri kushanda kwandaishanda. Ndaishanda ndiri kumaruwa. Ndiri kumaruwa uko ndaingowira nevamwe vanhu vakuru vandaiwira nedzimba dzakawanda wanda kwandaiwira. Ndanga ndiri kuzaka mberi kwaveza kunonzi kwaMutonhore. Ndiri ikoko kwaMutonhore, pakaita rimwe doro, ndisati ndomboziva nezvekuti kunopirwa kunodini, ndakanga ndisati ndapinda mukati mazvo, asi ndakangodanwa kudoroko. Pakanga padirwa mombe, padirwa bhuru. Doro ranga riripo tichimwa, mudzimu ndokuzobuda. Mudzimu uyo wakavhunzwa kuti tinoita sei nemombe yenyu, nokuti mombe iyi ndiyo mombe yatinonyatsotosunga iyi, ndiyo mombe yatinotemba nayo. Pachatwa sei? Mudzimu wakaramba kuti mombe iyoyo isungwe. Mudzimu wakati yangu mombe haisungwi. Asi vakanga vari baba ipamba vakabva vati zvino kana tikasasunga mombe yenyu iyoyi tinofa nenzara. Mudzimu wakazotenda kuti mombe iyoyo isungwe. Ndiri kuti mudzimu unokumbirwa. Kana tichinge tichifamba zviya pamwe tichienda kunzvimbo dziri kure, pamwe taakutama, tinotoudza vadzimu kuti vana sekuru nana mbuya vese vedzinza, taakumbosumuka pano, tisumuke tese takuenda kunzvimbo itsva yakati. Midzimu inosumuka nesu. Ndipo pandiri kuti midzimu inosumudzwa. Ndosaka tichiona kuti vari kuAmerica vari kukanda fodya pasi zvichivafambira, nekuti midzimu inogona kusumuka kubva muno kusvika kuAmerica ikoko nemuzukuru wayo. Vamwe vakatosvika kuAmerica vasati vakanda fodya pasi, vakadzidza kukanda fodya pasi vari kuAmerica, vakadzidza kukanda fodya pasi vari kuBritain, Australia, Canada, South Africa. Midzimu inokumbirwa. Vana sekuru, aiwa, isu takakanganisa, takanga tisingazivi, asi iko zvino takuziva. Chitarisai muone vana sekuru, patiri pano tava kunyika yevatorwa, asi ndokunyika kwatigere. Tiri kukanda fodya pasi ana sekuru, tiri kukumbirawo zvakati nezvakati nezvakati. Midzimu inokumbirwa, midzimu inosumudzwa. So patinenge tiri kukanda fodya pasi, hatingatarisi kuti harisi ivhu rekumusha, saka hatingakwanisi kukanda fodya pasi. Hatingatarisi kuti harisi ivhu remumusha medu, saka hatingakwanisi kuteura doro, nokuti harisi ivhu remumusha medu. Nokuti vadzimu vanosumudzwa, vadzimu vanokumbirwa. Ndizvo zvimwe kana munhu achinge achienda kuna Sawira, chinodiwa ndechekuti uri kubikira doro mumusha makachena here naSawira akachena. Nekuti doro risati rabikwa chero mumusha maSawira, unokumbira vekwako. Vana sekuru tarisai muone mamiriro akata mumusha ina handina chipangu, handina pangu pandoti apa ndepangu. Tarisai muone mukati memusha muno mune vamwe vanoti zvakati, vanotungamira vachiti zvakati. Saka ana sekuru ndanga ndafunga kukubikirai doro, kati nhaurwa yenyu yedoro ndakainzwa, asi nhaurwa yavapo ana sekuru, taakusumuka tiende kwaSawira, ndiko kwandichanokubikirai doro renyu, ndiko kwandichanopira. Vadzimu vakangosumuka vakangovapo, vanotambira mukombe iwoyo. Nekuti chimwe chinhu chakakosha pakuteura haisi nhaurwa yokuti Sawira abate mukombe. Nhaurwa inoita kuti unzi wapira ndeyekuti wabata mukombe here uchigona kudana vekwako. Saka kana uriwe wabata mukombe, haumbofi wakazombogona kupira midzimu yaSawira, iwe wadana midzimu yekwako.
kana zvicheni zvinoramba zvinotoramba zvachose, asi hazvimbofi zvakaenda kuna Sahwira, nekuti hauna kudana midzimu yekwasahwira. Nhaurwa haisi yekuti kwai doro rakuenda pasi chete, asi inhaurwa yekuti uri kudana vadzimu vapi. Ndio nhaurwa yakanyanya kukosha. Tikatora vadzimu sevanhu vane physical location yavasingabvi pairi, yokuti their physical location is here, it is either here or nothing at all, tinenge tiri kurasika mukati mekufamba kwechivanhu. Ini ndiri mumwe akafamba rwendo urwu, ndosaka ndichinyanyotaura. Ndakataura ndikati ndakatanga kubikira doro mukati memusha, asi doro iroro ndakatanga kubikira mukati memusha rakandinetsa, ndikatorwara kwenguva yakareba. Ndikazotaura pandakapora pandakaenda kuBulawayo, ndiko ndakazoti kwachenura yangu. Ndichibva ikoko pokuti kwachenura, hakusi kwakabudira mudzimu. Mudzimu wangu wakazobudira zvekare, ndaenda kune imwe nzvimbo kwakanotangwa futi kunobikwa rimwe doro ikoko, kusvika pakunoridzirwa kuti mudzimu unokwanisa kunobuda. Saka muri kuona mascenarios aya, ndakaitwa chenuro kwandakaitwa, mudzimu ukanobudira kwakabudira. Tikatanga kutambira mudzimu futi tava kumwe kusiri ikoko kwakwechitatu, ndikazonogadzirwa zvekurapa ndava pane imwe nzvimbo, ndikazopedzisirwa pahakata ndava zvepakata. Saka ini ndakapinda panhu pakawanda nemhaka yemasituations andaisanganisa nawo nezvaiitika. Vazhinji vanhu vakandibetsera, vamwe vakatoshaika, ndo zvimwe zvaizondisumudza kuti ndibve apa ndichienda apa, nezvimwe zvaingoitikawo mukati mekurarama. Saka ndiri mumwe munhu akambobikirawo doro mukati mana Sahwira. Ndikaona mafambiro azvakaita, ndabikira doro kwaSahwira. Nhaurwa iri pakuti kana wabikira doro mumusha zvichafamba here, kana wabikira doro kunze kwomusha zvichafamba here. Inhaurwa yokufamba kwezvinhu, ndiyo nhaurwa yakakosha, nokuti unokwanisa kumuda mumusha macho. Imo mune vanhu vanobata-bata, imo mune vanhu vane mushonga, imo mune vanhu vanokwanisa kukukuvadza, imo mune vanhu vanokwanisa kushandura doro. Wobikira doro mukati memusha ukadaro, wokuvara, worwara. Ndakasanganana nazvo, ndikutaura zvandakasanganana nazvo. Zvinenge zvatibetserei mukati mekurarama. Ndati vadzimu vanosumudzwa, vanokumbirwa, vana sekuru takuenda kwakati, ndokwandiri kunokuitirai mukombe wenyu. Mudzimu waSahwira, mudzimu waSahwira, chimwe chinhu chatofanira kunzwisisa kana taura nezvemudzimu waSahwira. Mudzimu waSahwira, kana Sahwira akachena, vadzimu vanokwanisa kuenda kudzinza redu vachinoita matare nevedzinza redu. Vadzimu vanokwanisa kutaurirana kumatenga kana Sahwira ane mudzimu wakachena. Kana n'anga ine mudzimu wakachena, unokwanisa kuenda kunotirevererawo kuvadzimu vekwedu. Ndizvo zvinoita kuti tirapwe zvinenge zvakanaka uye zvakachena, ndekunge vadzimu ava vadyidzana, ndosaka vachizonzi Sahwira. Saka ndo mascenarios atogona kusangana nawo iwawo. Kana tasangana nemascenarios iwawo ekuti vana baba havachadi kuti mubikwe doro, vamwe vakabata, misha yakaparara, hatingaregi kubika doro, tichingomanikidzira kuti tinofanira kubikira doro mukati memusha. Pamwe pamusha pachete pacho tiri kutoroja, havatodi kunzwa nezvekuti tingabika doro pamusha pevanhu. Tinopedza takumbira vana sekuru, tinopedza takumbira vadzimu vekwedu, tonobikira doro kudzimba dzemasahwira. Asi tinenge tasuma vekwedu kuti patinosumuka takuenda kwaSahwira, vasumuke nesu, vagonotambirawo mukombe patinenge tichidira mukombe kana kuteura mukombe pasi. Tati chikuru ndechekuti vanotambira here, zvekuti vatambira vari kupi, ingava iri imwe nawo. Kana vadzimu vaSahwira vakachena, vanotendera vadzimu vedu kuti vapinde mukati mematare ati nemuninga maSahwira vatambire doro ravo. Umqambisi, the African teacher, ndatenda.